mazimbabweans ari ku-UK opomerwa mhosva yekuitira tsvina pose pose. Izvo zvazokonzera kuti maorganizers ezimfest event vabhadhariswe fine yemari yakawanda kwazvo. Kusangana kwatikuita zvakare pachanel ino, chanel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinokanda pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya yapisa-pisa pamastreets esocial media after mazimbabweans akaenda ku-event yeZimfest over the weekend on Saturday 26 July 2025 vaitira tsvina pese pese. Izvo zvakazoita kuti ma-event organizers vapiwe fine ye £3,000 which is equivalent to $3,850 nemhaka yekuti mazimbabweans aiva paevent iyi aiitira tsvina pavenue nemurod dziri pedyo nevenue yakaitirwa event iyi paground reHearts County Showground muUK. Event iyi yanga ine mazimbabwean artists anoti iwo Winky D, Saint Flo, Nisha Tease, Oriano and Ja Signal. Report says the organizers of Zimbabwe's flagship diaspora event Zimfest UK have been hit with a £3,000 fine by British authorities after at least 15 heaps of human feces were discovered around the venue and surrounding roads following the event. Held over the weekend, the festival drew scores of Zimbabweans in celebration of their music, food and culture, but the aftermath left a strain on it. Council workers and local residents were shocked by the sights of human stools littering public areas along with used condoms and overflowing rubbish bins. Ladies and gentlemen, aya ndo mashoko ataura iwo kuti mazimbabweans anga ari ku-event aingoitira tsvina pese pese uye bonde raingoitirwa pese pese zvekuti ma-used condoms anga angori pese pese. Ladies and gentlemen, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi.